kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 pano panchaenda kubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari nekuburikidza kulaika kwaunenge wangoita this video zvinotibatsira zvikuru. Vadikani maupdates epanapa kana iri first time yako kusvika pathis YouTube channel maupdates epachannel ino yetinoyana kuti kamabatanidza tunoita kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe pasame video. Ndichitenda zvikuru nesupport yamuri kupa pachannel yenyu yenews, musha wenyu wenews. Ndichitenda zvikuru nesupport yamunopa pano pathis YouTube channel, malikes muri kukanda, macomments muri kuisa, masubscription, kushare, zvese muri kuita. Zvinofadza, zvinokudzwa zvikuru. Rambai makadaro. First update, sekuziva kwamunozvita maupdates panapa tinomabatanidza. First update inyaya video raJohn Muyambo. John Muyambo munhu ilegend, munhu akatanga kuzviita kudhara zvaanoita zvekuridza ngoma, mbira zvakasiyana siyana. Zvisinei ane mashoko ari kuda kuti timusvitsire kuna vaSewick neUchivhayo, achida rubatsiro kubva kuna vaSewick neUchivhayo. Rubatsiro urwu anzi chero vakandinyima, chero vakasandipa homota vangangondipa zvimwe, kundiwedzera zvimwe zvinhu zvinoita kuti ndiridzire vana muzvikoro, ndichifamba ndichipinda muzvikoro ndenge ndabatsirikana zvikuru. Even pashoma pavanenge vangopiwa navaWick neUchivhayo hanzi ndenge ndangobatsirikanawo napo zvikuru. Saka ndiri kukumbirawo help kubva kuna vaWick neUchivhayo. Ndichakuisira video rachona obva utaura zvaunofunga mucomment section kuti vanodeserva here, but ini nikuona kwangu vanodeserva. Basa ravanobata rakanaka zvikuru. Zvanda kuita munguva ino ida kusiya muchiona video raJohn Muyambo. Makadini machibaba se wikinero. Zita rangu inini ndirozi Chibhotoro. Wazhinji vanondiziya ndichashanda na Mukadota. Ndikazobvakwa ndikazoenda kuna Tango yepaSando. Chichemo changu inini baba chiri kwamuri. Asi ndisati ndapinza chichemo changu ndombokutendai baba. Ndombokutendai nebasa ramuri kuita kubatsira muri yeZimbabwe. Chandiri kukumbira chikuru baba, ndiri kukumbirawo basa rekurimbisa. Kana ndichirewa basa baba, ndiri kurewa instruments ekuti ndinopinda nawo muzvikoro mwendinodzidzisa vana madrama nemusic, nekuti vaziye tsika nemagariro. Chokwadi chekuti handina kuti chekufambisa. Kune vanondifarirawo, vanondidana kuti uya kuno uzochiitira zvakati, uzotiridzira ngoma, uya uzodai, asi chekufambisa handina. Ndinongofamba nemakombi. Nguva ndopedza usiku kwakutoedza, asi makombi kunonga kusisina. Ndo chichemo changu baba. Ndinokumbira kuti mundibatsirewo. Chero pamunenge mandipa mashoma ipapo, ndinokwanisa kusesedzana ipapo. Baba, ndinokumbira kuti muwe negore rakanaka. Next update vadikani, nyaya iyi iri kutondishungurudza, iri kutondirwadzawo zvikuru kuti paitwa chakanaka sei vanhu vatema tisina moyo wekudzidzawo kuti paitwa chinhu chakanaka totendawo tichifarawo nemunhu iyeye. Vamwe vachiona vanouya kuzoda kungoparadza kana kushungurudza munhu iyeye. Havadi kusimudzira umwe munhu, havadi kufara nevamwe panofara vamwe. Ndo imwe pfungwa yevamwe vanhu vatema. Ndosaka tisingabudirire vamwe vanhu. Paitwa chakanaka ngatidzidzei kutenda. Nyandotaura inyaya yemusikana iye anonzi Renia Gwarumba. Ndiye ari kubuda pascreen penyu apa, ndiye musikana wandiri kutaura nezvake iyeye. Musikana uyu akaroorwa musi wa17 December 2024. Ari pakati pekuroorwa musi wa17 December 2024, musi iwowo wemarooro aibvisirwa mari kumba kwawo. Musi wemarooro iwowo akaisirwa poison. After aisirwa poison akapinda muhospital. Kubva musi wa17 iwowo ari muhospital. Inyaya iri kurwadza vanhu masisi social media. Kusvika musi wa3 January 2025 akabva atisiya. Zvinorwadza, zvinosiririsa zvikuru. Tingesina tarisiro izvi tisingazvifungire. Zvisinei, amai vemusikana uyu vakabva vanyora post vachiti
Ndizvo here zvatakuitana paukama? Ndarwadziwa zvikuru. Ndinoshuvira kuti mwana wangu ndiye mwana wekutanga wana achitotiwo arorwa nenzira yakanaka. Izvo tashedza vavengi vauya kuzoisa poison muchikafu chemwana, izvezvi afa. Inini kuna Renia Gwarumba, ndinongoda kutaura kuti Renia Gwarumba ndaamuke arwise hondo idzi ega. Vadikani, inyaya inorwadza, inyaya inosirisa zvikuru. Vadikani, ndoda kuti utore tsoka idzi wombopfekawo bhutsu idzi uri iwe wazviitirwa. Ari mwana wako, vari sisi vako, iri shamwari yako. Unozvitaurawo sei, unozvifila sei kuti pabvisirwa mwana wako iwo mari yeroora, umwe munhu ongouya achiisa poison ngoti ndazvife, kwedu isu hakuna kambororwa, saka uyu anodhizevha kufa. Vadikani, tarwadziwa zvikuru. Veukama ndava chiminitariro, asi Mwari vari kuona rine manyanga hariputirwe. Mwe musi uchazodemba kuti dai ndakaziva, but dai ndakaziva hapana zvazvinobatsira. Mweya weshanje, mweya wejealous waangoshanda apapa. Rest in peace, Renia Gwarumba.